Hello. Hello baba Makadi. Ndosinda Makadiyo. Tiripo. Ndanga ndichida kubvunza kuti iko zvino semhuri mamira papi nekuti patakapedzera kutaura naChief Njelele vakati ivo vakuenda kumochari kuti vanonzwisisa kuti zvikutaurwa nemapurisa nezvikutaurwa nevanhu zvakafanana here. Vanjelele vakadzoka havana kuita feedback kwatiri but isusu semhuri takagara pasi tanzwa kuti chitunha chiri kufanira kuenda kupostmortem kuHarare. Saka ndopatiri nanhasi mapurisa ari kuti uyai tiende tese kupostmortem kuHarare. Saka izvozvi inini ndiri kutokundikana kuti handingamboendi kwekwe kuti tinotorana nemoto inenge inoenda kupiremu. Saka nhasi kuseni kuno kuti handakatoungana zvatorambika nemhuri kuti hatikwanisi kuendako. Ivo ngavaende vatore mutumbi waitwa postmortem vodzosa mukare mumochari. Ndo zviri kurongwa nedare rekwaNgurumbi. Okay. Alright. Tichizotsanangurirwa zvakare naChief Njelele. Vakatsanangura kuti makanga mawirirana padare kuti iko zvino makunotora mutumbi uwane kuzorodzwa. Asi vakazoti ivo musi wacho kuseni pamakanga makuda kuchienda makati semhuri pane zvatakasvika zvaitika kumba saka hatichakwanise kuti tienderere mberi nekunotora mutumbi. Makasununguka here kutitsanangurira kuti zvii zvamakazosvika zvaitika mushure medare ramakanoita naChief Njelele? Mushure medare navanjelele hakuna zvatakazoita, asi kuti nyaya dzinoitika ndedzekuti dziya dzandaitaura kuti kune mbudzi yaifamba ichikumbira mapasi aya ichitevera village. Ndo zvakatimisa kuti tiindeko. Zvinezvi taikwanisa kunomutora. Chemo chiripo ndechekuti hatikwanisi kuti timuvige iye asina kukwana mapasi. Okay. Hello? Ndikukunzwai. Alright. Saka iko zvino vanhu vaimbotaura muchivande kuti adai mukomana muka achidai. Iko zvino pane zvimwe here zvatingati zvitsva zviri kuitika kumochari uko? Aiwa, kunyaya kumochari handina zvandoziva because ndiri kuno kuruzevha handisati ndambofonerwa kuti kuri kuitika chii kumochari. Okay. Ko kuvakomana mapurisa sofa vari kuti kudii nenyaya iyi? Because takanzoti vanga vatofacilitata kuti tinokwanisa kukupai muchovha wekuti tinokwanisa kutora chitunha. Vari kuti kudii iko zvino? Pari zvino izvozvi vanga vachiti mangwana tinomuka tichienda kuHarare kuti tinoita postmortem zvekare. Vari kuda kudzokororwa kuitwa PM nenyaya yekuti hanzi pakaita kuenda kwakaita kuBurwayo haana kunge aitwa postmortem. Saka isusu manje tiri kutokundikanawo kuti tikaenda kuHarare ikoko tikanoita postmortem. Mapurisa ari kuti from there Harare totodzoka kuno Gokwe totoiga munhu. Saka isu hatikwanisa kuiga because so isusu tinofanira kutevera zvido zvake mufi zvaari kutaura ndo zvatotevera. Kwevo mapurisa vari kuitirei kuti tikabva kupostmortem tosvika toviga? Kumhanya kwavo kuri papi? Vari kuti mutemo wavo, mutemo wehurumende unoti munhu kana afa anofanira kuremekedzwa avigwe nyama yake azorore. Asi mimi semhuri zviri kuramba because mufi ane zvaakasiya taura. Ichokwadi mufi akataura zvakataura, saka kuti tidimburire isusu. Iye anotaura kuti mukangodimburira munoparara mese mhuri yekwaNgurumu munofa. Saka isusu toremerwa manje kuti tikaviga mutorwa manje. Zvaari kutaura izvi tingotazigurira tinogona kana kuparara chaiko nemhuri dzinoparara. Okay. Businessman uyu ari kubuda achinzi ndiye akatuma vana ava kuti vauraye munyaradzi. Izvezvi ari kunzi ari kupi? Tiri padare ipapo nanavanjelele ainzi ariko kumba, variko mabusinessmen acho ariko kumba. Mabusinessmen akatowanda here kana kuti munhu umwe chete? Ndakanzwa kuti 2 zvaibuda po tiri pameeting nemadzishe. Wakabuda vanhu 2. Okay.
saka vanhu ava kubva pavakadomwa mazita mapurisa asati amboita follow up nenyaya iyi? Hatisati tanzwa kuti mapurisa akatevera here, nekuti pane distance yakati kurei kubva ikoko kuSt George kusvika kugokwe kuno kuChidoma. Pane mutambo chaiwo kuti usvikeko. Saka imimiko zvino chamakunyanyofokasa nacho inyaya yemapatsi emwana wenyu here kana kuti businessman kana kuti kuvigwa kwemukomana? Isu chatoda ndechekuti zvinhu zvemukomana zvikwane. Agoripo kachivanhu ndechekugozi inonyarara nokubhadhawo. Inotove mhepo iyo yakatopinda kwavari, saka inotofanira kubhadharwa. Isusu kuti tizvikwanise kunge abhadharwa mapatsi ake aripo, tikaviga asina kukwana zvinozotipandukira isusu. Okay, mati mambowana here nguva yekuenda kuchipatara, sezvo takambonzwa kuti makataura kuti mukomana akanga akakuvadzwa pahuro apa, pachiratidza kuti pakasonwa nemunhu anoratidza kuti anoita zvekurapa, kudai mandana mukoti ivava. Makambozokwanisa here semhuri kutuma kana munhu wani wekuti imboendai pachipatara apa munonzwisisa kuti mukomana uyu paakasvika pano Munyaradzi akarapwa nani? Iro takaona songo ibasa remapurisa vanoteverera zvinonzi kana padare nemabhishe zvakataurika kuti shinda yakasona ishinda yekuchipatara. Chipatara chacho ndechipi? Kupostmortem yemubrowers hanzi haana chaakaitwa, haana kumbobatwa kana postmortem haina kuitwa. Kuidzi shinda dzabvepi? Zvinobva zvaratidza kuti munhu uyu akanga achirapwa pachipatara paSt George akazovigwa pamusha unove dongo riri paseri pechipatara, achichengetwa ipapo. Nepaakazotorwa ipapo unokandwa pai mugomba rine mvura, ndiko zvakabuda padare remazishe. Alright, pakudoma kwaitwa nemweya wanga wakagara waMunyaradzi, hapana here kumbodomwa kunzi nesi Nhingi kana kuti Dr. Nhingi ndivo vane ruoko pakundisona kwavakaita, since tiri kuzoti aitaura mazita evanhu vakasiyana siyana? Ipapapo hapana kubuda zita ranesi kana radokta, waingotaura mazita evanhu vakamuponda vachiti indai kwamuchechetere kwamandisa ikokoko, ndo kwacho kwandakaparadziwa. Ivo vanoziva vamwe vavo vavakaita basa ravo. Okay, saka izvezvi sofa hamusani mambosangana kubva paya padare ramambo Njelele nemhuri yekwamuchechetere? Tichigere ivo vakapromisa kuti vanouya kusvika pari nhasi havasati vauya. Okay, takazonzwa zvakare kuti mbudzi iri kutaura iyi yakanzi ichafanira kuuya kumba kwenyu yoitwayo muriwo yoparadzwa. Avo manyepo avo vakanga vapromisa kuti vanouya nemombe nembudzi 5 dzinoitwa muriwo dzisiri mubhadharo. Saka havana kuzadzisa zvakataurwa. Iyi mbudzi yaitaura ichikumbira mapatsi ayo ichifamba door to door, haizi iyo inouya kuno. Saka mhuri yakanga yanzi mongobvisa mbudzi 5 kuti muwane kutaurirana nemhuri yekwamvurumu semuriwo, yongoitwa semuriwo zvayo. Ndizvozvo. Okay, aiwa, tinotenda baba. Kana pachinge pazowanika zvimwe zvamunoda kuti isu sevatapi venhau tikwanise kutaura nemi, tizivisewo mhuri yeZimbabwe, nekuti manyepo akubuda akasiyana siyana, munokwanisa kutifonera zvakare kana kuti tinokwanisa kutaura nemi pano paSly Media TV. Aiwa, tinotenda. Alright. Ngavarege kuita vachichinja mainformation. Ndiri kuona nezvamuri kundibvunza pane mainformation anenge achifamba zvisina kunaka ruchinjiwa chingiri. Saka inini kana zvichigona munogona kuti muchifonera imini muchida kuti munzwe mainformation ari straight. Aiwa, tichavapowo vamwe information iyoyi kuti vakwanise kuripota zvinhu sezvazviri, nekuti vamwe vacho hatichazive kuti vari kuwana kupi zvavari kutaura, instead yekuti vafonere imimi mhuri yekwamvurumu kune mwana akatisiya kuti vanyatsonzwisisa kuti nyaya iri kufamba sei. Tinotenda nekutaura kwenyu. Alright baba, maita basa.
Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, tiri pano paSly Media TV tichikupai zvakare nyaya yemukomana akatisiya wekuzhombe anonzi iye Munyaradzi kuti yava papi. Ndanga ndichitaura nababa vake baba vamvurumo vachititsanangurira kuti semhuri vari kuronga zvipi kuti iko zvino bhodhi yaMunyaradzi iri kunzi iri kufanira kuchiti ichiuya kuHarare for postmortem. Rega tizonzwa mamwe maupdates mushure meizvi. Zita ndi Elizabeth Nyaguyo, Sly Media TV, building bridges.